Mambo Ari, Wopam Siwo, Iye Wafapam Chinjiko, Asi Ano Uya Zino, Kutora Wakeo, Pam Siwo, Pam Siwo, Alleluia, Alleluia, Unde ari pam siwo. Jiwo deso je kuguya, jino jiriku itika, to ona neku kasika. Pamsiwo, unde o pamsiwo. Alleluia, alleluia, unde ari pamsiwo. Kwa zuwa iwa tiri, tino mchinga mize kuchirungwa The Second Coming of Christ, chamuno piwa na Pastor Gift Rhodes, weku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete na mfundisi Caston Betera, weku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nasi tina Sister Shailet Chakabveyo, vari kutiisira mu sign language. Kwa zai vatereri? Vatereri tino kuchingamidzai. Tinoda kutenda. Musoro edu wenyaya watinao watiri kukurukura nasi. Ndewe kuti moto wakashaya simba pavari. Tichatunga mirri kwa na mfundisi Betera. Apa musoro wenyaya tukutoreva kuti vakomana vaya vatatu havana kutsva nemoto. Tichiri mubhuku raDhanieri vatereri rataka kurudzirwa naKristu kuna Mateo 24. That's right. Kunzikana muruda kuziva zvakawanda kugona kugadzirira The Second Coming. Verengai bhuku raDhanieri. Muchikamu chapfuura takaona vakomana vasina kupfugamira chifananidzo chamambo. Mambo ndokubva avadeedza. Akati chii chiri kukonzera kudai. Mabva manyanyaita mwara akaita sei mwamunofunga kuti anga kukundisei pamoto. Saka ndopataudo kuti muchiverenga pana Daniel chapter 3 verse 17 na 18 vakomana vachipindura vanoti kudii. Daniel chapter 3 verse 17 na 18. Kana zvikaitika hazvo Mwari wedu atinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyime mambo. Asi kana zvikasaitika zivaimi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Vakomana vakabva vapindura kuna mambo vakati Mwari wedu uyu nyaya yekutirwira pamoto yamachallenge iyi Mwari wedu anogona. Anza anotogona akadake. Vaivimba nayo. Ndojarati, mariku imba kuna mambo, dia ile mambo we pasirese nguwa yoye. Vachigona kupindura kudaro. Batu jarati, zimu nguwa isu sicha eto taza kupindura watunongo tezera pabasa. Batu avai mira pana mambo mukura ichikisa kudaro. Saka maindu, mkwese zaitika, pastor, ndimanda kambo zuko mchitsana ngura watumazi mambo ya haita kakunda hondo. Zaita ita unga na mngari vangu waru kuhondo. Makambo itsana ngura, maiti kudini. Mkwese zaita kanda mazi mambo achenda kuhondo, maiti enda utubamu. Mwari wawo vanoenda kuhondo. Right. Saka mambo akundwa mwari wake akundwa. Right. Mambo akunda mwari wake akundwa. Saka pafunga iva teri manje Nebukadnezaka aitofunga kuti vakomana ava zvavari ma servants angu kuno. Ndakatokunda mwari wavo. Saka kunga zvita mwe mwari futi anovabatsira here kuti vasapinde mumoto. Saka pfungwa yacho aitoona akadifita na mwari wevakomana. Ende handizvo zvazviri manje mukurarama. Saka minduro yakapiwa nevakomana ava muchidimbu vatereri vedu ndokumbira kuti ive minduro yenyu nguva dzose. Ngativimbe ina Mwari. Mwari wedu anogona. Asi akasadake kutirwira tisaite zvinomusotesa. Toda kuona kuti vakarwirwa here vakomana ava. Verengai Daniel 3 verse 23 kusvika pa 26. Daniel chitsauko 3 verse 23 kuenda ku 26. Varume ava vatatu vana Shadrach, Meshach na Abednego. Vakawira pasi vakasungwa mukati mechoto chomoto waipfuta kwazvo. Ipapo mambo Nebukadnezari akavhunduswa.
ndoku kasira kusimuka akataura akati kumakurukota ake hatina kuisira varume vatatu vakasungwa mukati memoto here ivo vakapindura vakati kuna mambo ndizvozve imi mambo iye akapindura akati tarirai ndinoona varume vana vakasununguka vachifamba mumoto vasina pavakakuvadzwa wechina pakuonekwa kwake wakaita somwana kumana wavamwari ipapo Nebhukadhinezari akaswedera kumuromo wechoto chomoto wakanga uchipfuta kwazvo akataura akati nai Mishadhireki naMeshaki naAbhedhinego imi varanda vamwari wokumusorosoro budai muuye pano ipapo Shadhireki naMeshaki naAbhedhinego vakabuda mukati momoto yeah. Yeah, moto wakashaiwa simba pavari vateereri yeah. Hanzi vakatozoone kwachifamba pasta vakasununguka they were free but pavakakandwa vakakandwa vaine machengo sungwa, Hanzi kusvikira Nebhukadhinezari azoona moto maive ne namba inenge inge yachinja chichakaitika mama ane umwe munhu wechi4 saka pavakakandwa mukazoverenga muchidzika ivanoti kuti Mwari atuma mutumwa wake kuzotirwira nekuti hatisina mhosva pamberi pake saka Mwari akatuma ngirozi yake ikauya nesimba rayo yakaita kuti moto utadze kupisa kurwira kwaMwari ha saka mucho muri kuonere kuti vatereri nyaya inongoita nge Bible pastor ndopa yakunetse zvino tichiti chavada kuzeve inoita nge Bible kuti moto chayo katadze kupisa saka zvopisa zvaita nge zvinhu zviri imaginary ungosiri moto chayo but mamba ive mukuru kwenguva iyoyo akavhunduka naye zvakamunetsa because chinoratidza kuti waive moto vatereri vane simba vakabata vakomana vachivakanda moto kwanzi vaitotsva kwete kuti vapinda muoveni ba murazvo bedzi hiti yacho yaiva pisa vari kunze vakatofa saka hapana doubt yekuti maitopisa moto unopisa saka ndopa ndoshe kuti ushingi hwevakomana dai waita hwedu nhasi kuzi pane pakawanda katinoitiswa zvinhuka tozongofunga kuti manje togodiva naanofa nenzara but zviri kubuda pachena kuti Mwari wedu anogona pane mubhaibheri pastor pari kuita kunge zvinonzi madzimamba aive netsika iyi yekuti akakukundai kuondoka varikutofunga kuti naMwari wenyu akundwa saka pfungwa iyi ndoda kuti tikatasama madzimambo 2 pandoda kuti tibatsire pasa ndoda kuti ibatsire kunogona kwakuine muteereri ari kufunga kuti kuramba aine marwadzo muupenyu kuradzwa kuti Mwari wake haapo kana kuti ndofunga minamata haisi kusvika because dambudziko rata ndaro dzinowanika zveshuwa dzekuti vanhu takwa associate kurwira kwaMwari nekubva taona marisauti hani mazvonaka dzimwe nguva zvikaisaita kunge zvadaro zvinoita kunge Mwari asipo Mwari uyu achiri kutombopindira here kurwira kana kuti ndipapa bedza Mwari achiri kupindira nekuti Mwari anonzi zvaive nezuro ndozvari nhasi ndozvanoramba ari nokusingaperi right ndoda kuti muverenge mumwe muenzaniso wakamboitsiwa mamba ainzi Hezekia kuna madzimambo echipiri 18 nyatsoerengenyu kubva verse 28 musvike paverse 32 right second kings 18 kubva pa verse ya 28 ipapo mukuru wavatarira akamira akadanidzira nenzwi guru norurimi rwavajudha akataura achiti inzwai shoko ramambo mukuru iye mambo weAsiria zvanzi namambo Hezekia ngarege kukunyengerai nekuti haagone kukurwirai pamaoko ake Hezekia ngarege kukuvimbisa ina Jehovha achiti Jehovha uchatirwira zviro kwazvo uye kuti guta iri haringaiswi mumaoko amambo weAsiria musateerere Hezekia nokuti zvanzi namambo weAsiria yanonoineni mubudirei kwandiri mudye munwe mumwe nomumwe muzambiringa wake mumwe nomumwe muonde wake mumwe nomumwe munwe mvura yetsime rake kusvikira ini ndavuya ndikutorei ndikuisirei kunyika yakafanana nenyu nyika ine zviyo newaini nyika ine chingwa neminda yemizambiringa nyika ina mafuta emiorivhi nouchi murarame murege kufa regai kuteerera Hezekia kana achikugombedzerai achiti Jehovha uchatirwira ukaidzwa nyaya yekunoita kunge kutyisidzirana but paisatyisidzirwa ba mambo ari kutaurwa paive nenhume ainzi Sanikareb right mambo uyu ndiye anga arakasha nguva iyoyo kwakusati kwatomboya ana Nebhukadhinezari anga arakasha pasi rese saka paakasvika kwaJudha
Ezekia ndiye mambo acho. Saka aita rally vanhu kwa Juda. Kuti isu stona mata Jehovah mpenyu. Achatirwira. Right. Saka ndobva zvinzwa senakere. Saka akazvinzwa mai. Zvikanzi ivi. Akusafurirwe. Muri kufurirwe neEzekia muchiti hey mwari wedu, hey mwari wedu, hey mwari wedu. Ezvino izvi maplantations amakadyara aya, muchatadza kuadya. Ndakuvhiringa imai mai. Kana muruda kuti nyaya yenyu irambe ichiita zvakanaka, sarenda ikwandiri. Ezekia zvari kukudza kuti hey mwari wenyu, mwari wenyu, mwari ndehupi wamakamboona akamisa inini. Angamire pamberi pamambo waAsiria. Angamire pamberi pamambo waAsiria. Kwaive kuchallenge chaiko. Saka muchano aterika zhinjiwo muBhaibheri. Pese paiita kunge mwari aitwa a direct challenge. Aibva apindura zvisina kana kufungidzira. Zvisingasiye mubvunzo. Aibva apindura zviri decisive zvekuti. Zvekuti maibva maona kuti Jehovha mupenyu. Chii chakaitika panyaya ndoda kuti muipedzise. Madzimambo echipiri chapter 19. Verengai verse 32 kusvika pa 33. Second Kings 19 verse 32 na 33. Naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro pamambo weAsiria. Haangapindi muguta rino. Kana kuposhera museve imomo. Kana kusvika pamberi paro nenho, kana kututira gomo refu pariri. Zvanzi naJehovha, nenzira yaakauya nayo, uchadzoka zvenayo. Haangapindi muguta rino. Isaya akabva atumwa muprofita. Zvikanzi, udzai Ezekia kuti zvaari kutogwinyisa vanhu zviari correct. Jehovha achiri mupenyu. Chiudzai mambo kuti uyu muchinana nzani karebe. Apinde pa. Hanza anakana museve 1 waachapotsera. Yeah. Apa ugona aive nehundo yakazara panze. Mathousands. Mathousands. Zvikanzi hapana kana pari kutomboswedera padhuze ba. Musatombotya. Ndinoti muchiverenga tione kuti vanhu vakarwirwa sei. Past. Verengai verse 35 kusvika pa 36. Madzimambo echipiri 19 verse 35 na 36. Ehe. Zvinona usiku ihwo. Mutumwa waJehovha akabuda akauraya vanhu vane zvuru zvine zana namakumi masere nezvishanu pamisasa yavaAsiria. Zvino vanhu vakati vachimuka mangwanani vakawana zvazvituna zvose. Naizvozvo Sanheribhi mambo weAsiria akabva akaenda akadzokera kwakare akandogara Ninive. Apana museve zvishuwa wakapfuwa. Anditika. Kukwezi mwari akatuma ngirozika. Masoja evaAsiria akarara mhiri kwebano. Right. Ngirozika pinda pamusasa yavo ikauraya vese 185,000. Right. A big army. Aisi nhamba yekuseka iyo. Handobva vafuma zviri zvituna. Asi manje zvikunzi vakasiya mambo yaiita nharo kutuka mwari uyu. Ndizvozvo. Kuti aone zvinoitwa namwari. Andikukona vateerere kuti even iye Nebukadhinezar. Ndofunga raitwa zano ramwari kuti atume masoja kubata vakomana. Because mwari aida kuti mambo witness. Saka akaona kudzikinwa. Saka apa mambo futi haana kukuurayiwa ba. Hanzi akangofuma achiona zvituna. Ndofunga unoshaya kutaura naye. Hapana. Uchiona mukuru wako wehonda akafa wakadai. Hanzi akangotora naye kungopeka simuka. Kwakungoita chinyararira. Hapana kana imwe message yekuti uri kuita zvekuseka ndichadzoka. Ah, kungoenda ndekwe. Hanzi akabva anofira. Mwari weda akachallengewa anotirwira kana achina. Ndopfungwa ndoda kuti jeke kwatere. Mwari anorwira. Anorwira. Yeah. Wose pandiri kudai munozva kuti kudai. Kunotori nevana vamwe vekuti akada kuita zvekunamata. Anonzochajika kuchechi ikoko. Anobva anzi handisisiri vamene kwavo. Mwari dzingwa kana mukadzi munzi bva pano hatigari nemunhu anonamata chechi sirie zvatinoda pano. Asi semu munhuye akanzi aita mhosva ida kubhadharwa kumapurisa. Vabere kwacho havana problem. Asi asi pari kuti ndauda zvekunamata. Zvinotoavoida kuti asazvepare mhosva. Anonza usisiri wangu. Saka ndima dzatiri kuverenga vateerika dzinoratidza pachena kuti mwari achidake. Mamwe masituations atinoita kunge tambunyikidzwa takamanikidzikaya. Mwari wedu anotirwira. Ane ngirozi dzinogona kutirwira. Ndoda kuti muverenge mumwe mambo futi aive nenharo. Ainzi Faro pan Exodus 5. Verse 2. Exodus 5, verse ndeya 2. Yes. Farao akati, Jehovah ndianiko kuti nditerere nzwi rake. Kuti nditendere vaIsraeli kuenda. Handimuzive iye Jehovah. Neni handikatendere Israeli kuenda. Andinaona tise mavhesi akawanda. Chiko chakazoitika kumuchindo. Farao akaramba achiita nharo.
Pati mwari waita sungi warukumura tizambicha na mpena utindinani. Utindinani. Wakambutumira matafi. Mfurai kambuita ropa. Akambutumira inda. Kukaita mamota. Kukaita mamota. Mwombe zikafa. Mwombe ita chimfura mawe. Jese iso so. Pati ya ila bachungu omesa moyo. Achiti Jehovah ndia. Matangwa kushika. Matangwa afa ese ne mwombe. Tupaka so. Vanhu vakutoti ishema akutikwadzisa. Munwe waMwari. Vaire pasi pake vakabvuma zvikanza munwe waJehovha. Padende rechitatu chairo chiro nenganga dzaka munhu amuri kudira naye mukuru. Maudira naMwari. Asi akaramba achiomesa moyo. Unoziva kukazvi ukagara uchizvikurudzira kusateerera. Unozorega kutirimuka pamwe pacho chaipo chaipo. Saka zvakadaro zvekuti Farao akatozopedzisira ateera vaIsraeri. Akaita zvivindi zvekupinda mugungwa raomeswa naMwari kuti vaIsraeri vapinde. Rikuti mvura uku iri murwo. Asina kuvhura iyo. Akaoma zvekupwa iyo. Yakatosimuka ikamira semadziro. Pati yakaita zvivindi so kufamba naipapo. Ipapo ndipo chitiko ipapo. Unoziva kuti ukaramba uchizvidza Mwari. Mweya wakaipa unokugara wokuomesa. Zvekuti panofanira kurova hana airovi. Alright. Ndo zvakazoita kuna Farao. Ende akaguma zvinosiririsa. Vatereri, patango pamienzaniso yemadzimambo matataya, chimwe chinhu chine chakanaka kuti vhangeri richitaurwa nemutoo unonzwisika sezvatiri kuita izvi. Tikumbire Mwari atipe hana dzinobvuma kuteerera. Hazvina kunaka kuitwa zvakaitwa Senkarebhe. Hazvina kunaka kuzoita maguma anenge afarawo. Nekuti kutaura chokwadi, tikachallenja Mwari zviri pachena. Mwari achida akaharamba akanyarara. Anopindura zviri decisive zvinobva zvabuda pachena. Saka Mwari uyu ka akaita kuti moto ushaiwe simba. Ndiye Mwari achiri kwere pastor. Ndiye Mwari mupenyu nanhasi. Ndiye watikutinzwe kamo. Ndiye watikutori watikutokurukura nezvake muno mustudio. Saka because chandiri kudariro pastor ka dai kuri kuma church tichitaura nyaya iyi. Pane paya pekuti ponobva panzi handizive kuti unogona kudaro wakatasana nemoto upi. Muri kuti here Mwari uyu achiri kugona kutobatsira. Mando dzese dzemoto dzinogona kudaro dziri kusangana nevateereri vedu. Exactly. Kune vakawanda chere including vateereri vedu. Vane zvavakatoitirwa naMwari zvinobatika zvavanotiyasana kuti uyu ndiMwari. But imbondibatsira apa. Ndikuona kuti nguva yedu iri kufamba tinoda kuti vateereri vanzwe kambo. Mwari uyu achiri kugonera nyaya dzevana. Panhasi nambereko. Panhasi nambereko. Kana Mwari akagona kusika munhu pakambe pasina. Hapana chinomutadzisa kuti ape munhu asina mbereko mwana. Kana akapa vana Abraham na Sara. Abraham aita 100, Sara aita 90, aguma kuteera. Aiwa nyaya idzodzo ndodzisa pasi. Achiri kudare here nhasi? Achiri kugona izvozvo. Asi zvinofanira kuti zvijeke kuti kana achida. Kana achida hake. Asi muri kuti simba iroro ririko. Richiriko rakasara. Kokore kuti munhu pamwe atoo kuma 40 years achingori musikana asati aroro. Marika ane simba rekugona because unoziva paya anoti Jesu paanoti mukarambidza vana ava kundirumbidza matombo ari kunze kwerudhaya anojamba akapinda munzira achirumbi achiimba hosana kureva kuti Mwari ane simba rimwe rekuti chero usina wauri kuona ipapo paugere Mwari zvinoita sekunge asika murume kana kusika mukadzi kuti muroorai ndoda kutenda ivateerera handizo unogona kudaro wakatasana nemwe moto muchidzidzo chino Mwari wedu kana achida ake moto iwoyo unoshayiwa simba right. Rambai makateerera chimbonzwa ikambo. Tiri wana wa mambo wa mambo wa mambo. Tiri wana wa mambo. Chop imba parendo. Jesu mutunga miri. Isu hatichazo chki titerere kwa ari. Chop imba parendo. Tino enda kumusha, kumusha, kumusha. Tino enda kumusha, chok imba parendo. Tino enda kumusha, apo kusina dima. Jesu ari kupenya, chok imba parendo.
Tino mchigamidza yavateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Moto wakashaya simba pavari. Tinoda kuti tione mimwe mienzaniso iri muBhaibheri. Shungu dzatinadzo ndina Pastor Rhodes ndedze kuti zvidzidzo zvedu zvikujekerei pachena kuti Mwari watiri kuparidza akasika ane simba. Ane minzi dzakawanda dzekunogona kuti batsira matambudziko atinenge tasangana nawo. Especially kuvanhu vane shungu yekuita ukama naMwari vachiteerera zvaanotaura. Pastor ndoda kuti muverenge kuna Madzimambo echipiri, chapter 6 verse 14 kusvika pa 17. Madzimambo echipiri chapter 6 verse 14. Naizvozvo akatumirako mabhiza nengoro nehondo huru vakafamba usiku vakakomba guta. Zvino muranda womunhu waMwari wakatamuka mangwanani. Akabuda ndokuona hondo namabhiza nengoro zvakakomba guta. Muranda wake akati kwaari, aiwa tenzi wangu, tichadiniko? Iye akapindura akati, usatya zvako. Nokuti vari kwatiri vanopfuura vari kwavari pakuwanda. Zvino Erisha akanyengetera akati, Jehovha, svinudzai henyu meso akaone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya, akaona gomo rizere namabhiza nengoro dzomoto zvakanga zvakakomba Erisha. Ndiye Elisha munhu waMwari. Hanzi Elisha zvaipota achiita, aipota achiudza mambo aitonga nguva iyoyo. Kuti muri kutewa nevanhu vekuSiria. Right. Musadai, musadai, varida kutsvaka pamuromo nemi. Hanzi saka mambo yaibva ateerera zvotaurwa nemunhu waMwari. Saka vekuSiria manje. Zvaiva netsoti, oh man, nyanza tiri kuronga hadzisi kubudirira ndiyo. Tinotengesi manje. Hanzi mumwe wemasoja akati, haiwa nhema hapana kana mutengesi. Zvikanzi saka chii? Information iri kusvika sei? Zvikanzi kune munhu waMwari. Anotoziva zvamunoronga even muri mubhedhuru. Ndiye anoudza mambo. Saka mambo manje ka, ana kuzoti ka. Paari kutumira masoja tendai munomutora ka. Nezvaaritoronga zvacho zvaonekwa. Zvaonekwa futi. Saka hadzi akabva tendai munomubata. Chii chakaitika pakasvika masoja? Saka pakasvika masoja akasvikokomba guta usiku. Vachida kuzomubata kwaedzi. Saka muranda waErisha ndiye akakurumidza kumuka. Kuseni. Ndobva aona vakakombwa. Yeah. Ndobva amhanya kuna Erisha akati tapera basi. Alright. Erisha, aiwa, uri kutya vashoba shoba kuduku takachengeteka. Zvikanzi munorevei? Munorevei. Anzi because anga ari kutya zvikanzi maiwe tapera. Erisha ndobva anamata. Zvikanzi Mwari ratidzai jaya iri kuti tine security yakakura sei. Ndobva rakavhurwa mazuva nemaiwe maiwe maiwe. Every gwenzi rine ngirozi. Ah, Pastor musadaro, Pastor. Muri kuti here kune zvimwe zvinoitwa naMwari seruku zvekuti dai tairatidzwa. Taifana kunamata Mwari takadekara pasi. Kana shoko iri dai tichiridzidza nemwero waro chaiko chaiko. Tichiona security yatinayo sevana vaMwari. Mazvati takachengeteka. Mwari hatiratidze zvake. Alright. Asi tinofamba takachengeteka zvekuti. Saka in terms of security hatifani kutombodauta Mwari. Aiwa kana. Zvikatoita kunge zvapesa nepaside kutota atendera kwete kuti apererwa nesecurity. Aiwa, aiwa. Mwari achiri kuita zvishamiso kwete. Makurana yeso kunozva pale mumusi ndakaenda kuKariba right chinoparidza vakambai vaundaura pastor kudenga kuna Mwari zvikanzi ndaitongofamba zvangu kukaruka ndapinda mumakumbenzo inzo inobva yatwa nyaka ine zvinzo zviope unenge usingaroni saka hanzi ndaingochemba ndiri mumakumba ayo ndichochemba iye ichitsvaga kuti inditswanye variko vapenya mai vaona nhasi. Aiwa kai ngatsvageka nzo inongo dealer neleka. Ine singaoneka saka inenge ichitendere ichida kuona kuti munhu ari papi ndimubati ndimubwai. Saka ivo mwoyo waMwari wakangoita kuti varape vachitenderera vari pasipenzo. Nanhasi variko. Nanhasi variko. Saka vateereri tine enough protection. Exactly. Saka zvinozobva kupi pastor zvimwe zvekuti unozera kuti kunonho notocherera tumwe tunhu pamba kuti musha uchengeteke. Ndiona sekuti mwoyo wakungoparara ini. Kutsvaga kuti ungoraswa zvako. Because protection ifanike ingirozi iri kubuda ikai. Ukazotesa tunhu tunosungirirwa vana pastor ka vachinzwa chengeteke nekuti zvakadai ka. Iro Bhaibheri chisa pachena kudai. Kusaziva kuti unoziva shinda munhu ofunga kuti unochengetwa neshinda iko kune ingirozi dzine simba dzinogona kumisa mvura kuimisa sokunge kunge wopi. Ndoda kuti muverenge mumwe futi. Endai kuna Mabasa 12 right. Verse 1 to 5.
Mabasa ya apostoli chapter 12. Moto wakashaiwa simba pava koma na vanhu vaMwari. Mm-hmm. Saka zvinoreva kuti kunyangwe nanhasi Mwari ye anogona kushaisa zvimwe simba zviri kukushungurudza kana achida. Verengai mabasa 12 verse 1 to 5. Mabasa 12 verse 1 kuenda pana 5. Yes. Zvino nenguva inenge iyoyo mambo Herode akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke. Akauraya Jakobho mukuru waJohani nomunondo. Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha, ndokupfuura akabata Petrovo. Aiva mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Zvino wakati amubata, akamusunga mutorongo, akamuisa kumapoka mana, rimwe nerimwe riine varwi vanhu, kuti vamurinde, achiti amuise pamberi pavanhu kana Pasika yapfuura. Naizvozvo Petro akachengetwa mutorongo, asi wakanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari. Ndi Herodhu. Yeah. Anzi zvakangomunakidza kuti paakadimbura James. Eh. Muona James akadimburwa kapa. Mhm. Akaurayo. Akaurayo. Eh. But kuti Mwari uyu anochengetwa. Yeah. Yeah. Panoita kunge mubvunzo. But see James eh akazourayiwa vamwe vachirwirwa vana Shadrake mumoto. Eh. Saka mibvunzo yemunozva kuti chayakanakira chisei ndakati tiverenge ndimai. Eh. Kune munhu anogona kutoya kwamuroti pastor ndirikuzvinzwa. Mm. But munozva kuti vese vandakakura navo vakarorwa. Eh. Murikuona kuti anenge aine point ka? Anenge aine point. Anenge atori nepoint. Yes. Ende kuti kana inini ndiri mwana waMwari kana kuti Mwari achiri kugona. Eh. Anotokuti tarisai mone pachechi pesa. Vese vandakakura navo vakarorwa. Yeah. Samchana kaitiro iko kamwari ndokandoda tikajeke kuvatereri vedu. Mm-hmm. Saka hanzi Herode adimbura John Musoro. Mm-hmm. Andobva atona kuti zvapadza vanhu. Ndobva ati ndoda kudimbura futi Petro. Wa Peter. Eh. Saka hanzi Petro mangwana kuseni. Aifana kuti hanzi pakangoita kamwe ka holiday. Mm-hmm. Kaakaona kuti no gandrego kangansa holiday. Mm-hmm. But aiti holiday kapera mangwana ndovandadi tomburitsa uno. Ndoda kuti muone marwiro akaita Petro. Verengai munzwe. Mm-hmm. Verse ya 6 kusvika pa 11. Mabasa ya apostori 12 verse ya 6 kusvika pa 11 kuna 11 ehe. Zvino Herod wakatoda kumubudisa usiku ihoho Petro wakanga avete pakati pavarwi vaviri akasungwa namaketa maviri navarindi vakanga vachirinda torongo pamberi pomukoro. Ipapo tarira mutumwa washa akamira apo chiedza chikapenya mumba akarova Petro parutivi ndokumumutsa achiti muka ukurumidze. Ipapo maketan akawa pamaoko ake. Mutumwa akati kwaari zvisunge chiuno usungire shangu dzako. Akaita saizvozvo akati kwaari fuka nguo yako unditevere. Akabuda akamutevera asingazivi kuti zviro kwazvo zvinoitwa nomutumwa asi wakati ndinoona chiratidzo. Zvino vakati vapfuura murindi wokutanga nowechipiri vakasvika pasuo ramatare pavaipinda napo paguta rikangova zarukira roga. Vakabuda vakapfuura nerimwe neimwe nzira mutumwa ndokubva kwaari pakarepo. Petro wakati apengenuka akati zvino ndinoziva zviro kwazvo kuti Ishe wakatuma mutumwa wake akandirwira paruoko rwaHerodhi napa zvose zvakanga zvichifungwa navanhu vavaJudha. Hanzi kusati kwaedza kuseno achizova kuti achaburitswa. Eh. But pane chinhu chinongondinetso panana Petro. Eh. Hanzi anga akatorara hope. Right. Mfundisi mungarare hope here mangwana muchizva kuti muri kudimburwa musoro. Vakomana vaive nekutenda kuti hatisiyane. Hanzi akakasungwa necheni. Paine magrupu nemagrupu emasoja akamuchengetedza. Vakarinda magedha anoteerana. Eh. Hanzi chekutanga cheni dzakadona. Right. Amutswa kunzi muka dzega kuti ngwendere. Eh. Sikanzi pfeka. Ndobva atopfeka paya. Yeah. Kwakutofamba vachibuda, vachibuda. Masoja aivepo vaitoramba vachiita kunge vakagadha. Ndozviri kundiretsa iwo vanhu vachipfuura. Ari mazoni? Eh. Hanzi kusvika vasvika zvigedhi raine simbi mani. Racho rekuti iroro ndopane pachinzi hapapindiki. Rakavhurika risina kubata. Eh, andobva rati kwee. Yeah. Hanzi saka pazvaitika pesa apa Petro aita kunge ane chadzimira. Hanzi vangobuda vakurodhi kudai. Ngirozi ndobva yaenda. Hanzi Petro akazoti pengena kati yaa ndazoziva. Mwari atuma mutumwa wake kudifita zvanga zvida kuitwa naHerod. Saka vanhuudza kuti munhu kuti aimagine kuti nhasi zvinhu zvakandaro zvinogona kuitika kwandiri here. Zvinoitika pasta. Mukaverenga vateereri kuna mapisari ma 34 verse 7. Inobva kuti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Ndozvavaitirwa kumana. Exactly.
Saka nyaya yekuti mwarane ngirozi dzinorwira muri kuibata here mufundisi kuti dzitoriko iri kujeka iri kujeka kuti kune ngirozi dzinorwira dzinorwira dzinotumwa namwari but nozero tichitaura kudai kunawo unotofunga nyaya ngirozi ifeke azvina kutanga nhasi verengai mabasa 23 verse 8 muone mabasa 23 verse 8 nokuti vasadhusi vaiti hapana kumuka kwevakafa kana mutumwa kana mweya asi vafarisi vaitenda izvozvo zvose avasadhusi vakanyanya kumana muri kuona kuti vakafanana nevanhu vazhinji vanhasi one vaiti hakuna resurrection right vobva vati hakuna vatuna ngirozi saka kuvapruvhira kapfungwa kavaive nakwaka kwaita kunge kuchallenge mwari sezvaiita ana Sanikareb saka ndoda kuti muverenge imwe ndima ivaseduse vachipruvhirwa kunzi no vatumwa variko pana mabasa 5 mabasa 5 verengai verse 17 kusvika pa 20 verse ya 17 kuenda pa 20 yes zvino muprisita mukuru akasimuka navose vaiva naye vaiva vedzidziso yavafusadhusi vane godo kwazvo yes vakabata vaapostora vakavaisa mutorongo maipinzwa vanhu vose asi mutumwa washe wakazarura mikova yetorongo usiku akavabudisa akati endai mumire mutemberi muchitaura kuvanhu mashoko ose oupenyu uhu right vasedhusi vanga vavharira mujere vachiti hakuna ngirozi hanzi ndove dzidziso yevasedhusi yekuti vanoti hakuna ngirozi saka vakatonyatsokiya right ndobva vavavharira vachiti mangwana tinoda kuvadedza vakomana vapadare handobva vatogara vakwana koramu yavo kuti vachitanga kuita zvinoda kuita zvedare handobva tichienda munokinura vauye kunoko right hanzi vakomana vai vakaona pakakiwa hapana sezvavakasiya pakaita nezuro but musina vanhu saka pakadzoka nereporti zvikanzi hakuna vanhu asi kwakakiwa mwaraedza kuvaudza kuti wedwe ndine ngirozi dzinorwira vanhu vani hanzi vakangopusa vege vakashiya kuti saka zvinoti kudizvi ndinoti muiverenge pazasi munzwe 21 kusvika pa 24 mabasa eapostori 5 verse 21 kuenda pa 24 yes vakati vachizvinzwa vakapinda mutemberi mangwanani vakadzidzisa zvino muprisita mukuru navaiva naye vakasvika vakakokera makurukota neungano yose yavakuru vavana veIsraeri vakatumira vanhu kutorongo kuzouya navo asi varanda vakati vachisvikapo vakawana vasimo mutorongo vakadzoka vakavaudza izvozvo vachiti torongo takaiwana yakazarirwa yakasimba kwazvo navarindi vakarindira pamikoro asi takati tichizarura tikasawana munhu mukati zvino mukuru wetemberi navaprisita vakuru vakati vachinzwa mashoko iwayo vakakanganiswa pamusoro pazvo vasingazivi kuti zvinozodini verengai verse 29 futi verse ya 29 yes zvino Petro navaapostora vakapindura vakati tinofanira kuteerera Mwari kupfuura vanhu saka nyaya iyi yavanetsa vakazoti nozvo toita varumeka ngativapei caution ngativatsiurei ndobva vavadedzwa zvikanzi garai sekunge vava vanhu kwavo because vanga vapererwa nemapindurira akaita Mwari hapana akabvunzwa kuti ko makabuda seiwo vanga vakazviziva kuti Jehovha anodi vateerere Mwari wedu anogona akadake hanzi vazviziva zvikanzi vakomana tokumbira chiregai zvamuri kuita tisarambe tichinetsana chiregai zvamuri kuita hazvinyatsotaurweka unozaka saka Petro hanzi akapindura kuti kudii pasi Petro akati isusu zvakakosha kuteerera Mwari kudarika vanhu muri kuona kuti pfungwa yave nana Petro ndosemuse muna vakomana vaye kuti Mwari kuvanhu vanovimba naye vanhu vanoteerera Mwari Mwari achida anorwira izvo hazvina kwese pasi Mwari anorwira kune vanoteerera mapisarema endambokupa ya 34 verse 7 inoramba ichiti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira pari kujeka ka pari kunyatsojeka saka taurai saka zviri kubuda pachena ndezvekuti Mwari achiine simba raingove naro kudhara right asi Mwari wengano ndi Mwari aririyo ngirozi dzake dzinobata asi pamwe pacho anogona kurega munhu achitsva nemoto iye aripo kwete nekuti akundikana
asi iye anenge achiziva zvari kuona mberi uko zvazvino nobuda zvichirumbidza Mwari. Saka pfungwa yandiroda kuti imbopera izvinezvi, chikamu chinotera tinoda kuzoona kuti ko paanomboita kunge aregedza. Ngozi chikamu ichi ndaanyida kuti chipindure kune vamwe vanhu vanenge vachinzi imi muri kuramba kugadzira chivanhu chambuya venyu muchazviona. Saka gombadema pambera. Ndiri kuona gombadema pambera. Saka ndima dzatatora idzi mufundisika kuedza kuti vatereri vedu abate. Kuzoti angave Nebukadnezari ari kutyisidzira. Kana Senkarebi. Kana Faro. Kana ava vasedusa. Ameno zvinoitika muupenyu hwedu. Kakutyisidzirwa kesaka akashande. Nekuti Mwari wedu tichimuteerera tichivimba naye simba rekurwira anavo. Kuzi unozoti vanhu vakatyisidzwa nzo muchaiona nhamo. Muchaiona nhamo mukuramba kugadzira tsika dzatete wenyidzi. Muchaiona iye achinyatsozoti hazvinopesana neshoko. Inzwai vateereri. Tinofanira kuteerera Mwari kupfuura vanhu. Tichambonzwa kambo toya toenderera mberi nechidzidzo. Nerungwana nerwerumuko wamanda inoridzo tichamuka. Haleluya tichamuka. Vatsvene vose vofara nemisodze chavipo tichamuka. Haleluya tichamuka. Tichamuka. Haleluya tichamuka. Chamuka, haleluya, chamuka. Rungwana nirwe rumuko rovazuva rofadza. Tichamuka, haleluya, chamuka. Vana baba, vana mai nevadikanwi vose. Tichamuka, haleluya, chamuka. Chamuka, hallelujah, chamuka, amen, chamuka, hallelujah, nerungwa nani rerumuko aporufura parazo, chamuka, hallelujah, chamuka, rungwa nani rerumuko ndori disazuwairo, tichamuka, chamuka, ndoda muponesi wangu iye wakandifira. Tichamuka, haleluya, tichamuka. Tichamuka, haleluya, tichamuka. Amen, tichamuka. Haleluya, nerungwa nani rerumuko apo rufurwa parazo. Chamuka. Tinomuchingamidzira tereri. Igaitenderere mberi nehurukuru yedu. Famba inedi mafundi. Tauda tichiona chikamu chimwe chekuti Mwari uyu achigona kuti moto ushaiwe simba. Pane dzimwe nguva dzaanoita kuti moto uite kunge une simba. Saka zvine kakukuni, saka zvinoita. Zvopesa zvakuita. Nekukonfuza kuti Mwari uyu anotida here, ane simba racho here. Imbodzokorora Daniel 3, verse 17 to 18. Daniel 3, verse 17. Ehe. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu atinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unofuta kwazvo. Right. Iye uchatirwira paroko rwenyu imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Saka anonzi muKristu vaterere, munhu anofanira kuita sezviri kuita vakomana. Panofanira kuva paine marutivi maira aya mufundisi. Ekusadhauta pawa raMwari. That's right. Asi poita rimwe divi rekuziva kuti pawa iroro Mwari ainaro. Iye Mwari mukuziva kwake anogona kusaekta sezvatiri kutarisira. All right. Because vakomana vanhu vangoenda vachingoti Mwari wedu anotirwira vomumira vakadaro.
Vait asa akada futi kusatirwira. Yeah. Stewart kunamate. Yeah. Tikaita vatendi vakadaro kana vaterere vedao. Mhm. Vane pfungwa yakadai mfundisi. Kuti ndichaita zvino ndiwa namwari blue or black. Tikaita vaterere vakadaro mfundisi. Yeah. Ndofunga zviri kuvavarirwa nechirongwa chineji. Mwari anofadzwa nazvo. Saka ndoda kuti tiverenge mienzaniso iri mubhaibheri yepakaita mwari kunga asina simba. Alright. Asi mukudaro achiramba ari mwari. Alright. Mufananidzo wekutanga uri pamurume ainzi Stefan. Stefan uyo kuna mabasa. Ndaipa namabasa 7. Musati maiverenga vatereri Stefan pakachuzwa madikoni ekutanga ndiye airi wokutanga. Bhaibheri pana mabasa 6. Rinototi aive azere nemweya wamwari. Chechi yese yaunganidzwa pakutsvagwa munhu wakuti tingati ndiyo grade yepamusoro. Stefan ndiye akapinda panumber 1. Zvinhu zvake zvaive neumwari. Chiverengai munzwe zvakaitika paari kubva verse 54 kusvika 60 ya Acts chapter 7. Mabasa 7 verse 54. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakafane shungu kwazvo. Vakamugeda gedera minu. Asi azere nomweya mutsvene akatarisisa kudenga akaona kubwinya kwamwari naJesu amire kuruoko rworudyi rwamwari. Akati tarirai ndinoona denga rakazarurwa nomwanakomana womunhu amire kuruoko rworudyi rwamwari. Zvino vakadanidzira nezwi guru vakadzivira nzeve dzavo vakamhanyira kwaari vose pamwe chete. Vakamubudisira kunze kweguta ndokumutaka namabwe zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sau. Vakataka Stefano achidana achiti Ishe Jesu gamuchirai mweya wangu. Akafugama akadanidzira nenzwi guru achiti Ishe musavapa mhosva yechivi ichi. Akati areva izvozvo akavata rufu. Kutofero. Kutofero. Iwoona mwari akamira kumusoro kwaina Jesu Kristu. Yeah. Wakazara nemweya mutsvene. Mwari orega uchifu. Hanzi azere nemweya. Saka Bhaibheri rukuisa pachena pfungwa yaive na Shadrach, Meshach na Abednego kuti mwari kana achida still anogona kuti siya totsva but still vaita hatife takashumirana Stefan akasiyiwa mufundisi akatofa but still mwari akaramba ari mwari and akatofa Stefan azere nemweya mutsvene yes and kutopiwa assurance dai ari nhasi pastor kuti mwana paari kuti mama ona mama wachotovaona vobuda kutoka. But paari kuramba achirohwa kurodhi voramba vakatarisa. Ndozvakaitirwa Stefan. Akatoona baba vaina Jesu kurudyi. Denga rakatoita kunge ravhurwa unzoona tiri kuzviona. But mwari kwakuramba akadii? Akatarisa. Saka izvozvo ndozvimwe zviri kupa mibvunzo kuvateereri. Mwaipesera vatobva kuna mwari. Anobva kuna mwari. But nzwisai vateereri. Stefan akatoona baba. Na Jesu ari kurudyi kwa baba. Yaitova assurance kuti tiri kuona but haana kurwira. Saka zvinene nhamo iri kukukanga. Yes, ndizvozvo. Mwari vaiita sekunge vakatama. Yes. Asi varipo and vari wedu vanorwira. Verengai kuna Matthew chapter 26 verse 52 kusvika pa 53. Matthew 26 verse 52 na 53. Yes. Zvino Jesu akati kwaari, dzosera munondo wako mumuhara. Wow. Nokuti vose vanobata munondo vachafana munondo. Unofunga here kuti handigone kukumbira kuna baba vangu vakandipa iko zvino vatumwa vanopfuura mapoka makurukuru ane 12. Chiji kuitika pa pastor? Peter pakauya kuzobatwa Jesu mugetsimani. Peter akatora munondo wake. Ndobva dimbura nzeve yomwoyo. Musoja. Ikatodonera pasi. Angapotsere. Aida kuto akaida kutouraya. Ndinokana kuti akanzvengesa musorere. Ndobvanzi dzeve. Dzeve chibva yatodonera pasi. Jesu achibva anhonga nzeve achibva aidzosera. Nemajechaya. Akatoizunza ikatodzokera ikabva yangohila. Alright. Ndobva ati kuna Peter, no haisingoye kurwadzosera munondo wako maunogara. Alright. Dai yanga iri nyaya kuda kurwirwa. Handaimirira kuti undirwireiwo nebanga rakwe. Okay. Ndaigona kuti kumbira kuna baba kudenga. Mototuma ma thousands, ma millions engrosi. Ouya panapa zvekuti vanhu vese vakona vanotsakatika. Alright. Saka anotumira ngirozi dzindi baba. Ndi baba.
But saka saka Jesu ari kuti zvavauya kuzoita vana ava kuzvikundibata nekundirova nekundiuraya Mwari zvakafanira kuti zviitike Mwari ari kutotendera Mwari ari kubvumira saka mukubuditsa pfungwa yekuti pazvinoita kunge zvatirwadza toona kunge Mwari asina kuacta isusu tiri kunamata tichiita unani hwedu Mwari anenge atendera But ma thousands engiros dziari kwavo akatomirira kutumwa akamirira kutumwa Saka pane chimwe chandaona pamaverenga vhesi. Ngirozi idzi dzinotozo ekita kuti rwira dzapiwa permission. Kana dzaudzwa naMwari kunzi itaiso. Saka mukurero kuti ndikangotanga direct kungokumbira ngirozi kuti uya undirwire pane kakupotsa mbichana. Aiwa kaunogotaura ngirozi. Ai pane patine imba dzimwe ngoti dai ngirozi yadzika kuti dzika dzika kana mutumwa dzika undibatsire. Wo dzinotoudzwa nababa. Mwari ndiye anopa ma instructions. Kwete kuti ndingokumbira kuti dzika dzika mutumwa. Vatumwa. Zvakaita zvese vanototumwa nababa. Wo kuti mutumwa kuri kuti Mwari ndiye atuma. Eh, they are messengers. Saka panoda kuti vateereri vabate because maitira adzinoita anoshamisa zvekutika vanhu tinopedzisa takufunga kuti better ndingokumbira idzo dzidzike. Zvekuti unotodzwa takumboti dzika dzika kana mutumwa dzikaundi batsiri wo baba ndova notendera dzozoti batsaka minamato inoramba ichienda kuna Mwari hatina mate vatumwa Mwari otumira but mukuziva kwake saka vateereri muri kuonera kuti Jesu chaiye haana kununurwa mugetsemene hanzi baba vaigona kutotumira thousands of angels but nengare kuti zvaiitwa zvaive muhurongwa hwaMwari Mwari akasiya zvakadaro Saka izvi hazviroti Mwari hana simba. Saka ndinoti muchiverenga pastor kuna vaHebheru. Kunobva kwaita kunge kwakupa summary yezvatiri kudzidzisa izvi. Kuti chinonzi kutenda pastor. Kutenda kwekuzoti Mwari wedu is able. Yes. Anogona kudzivisa simba remoto. But kutenda futi kunoreva kuti iye semu Mwari mukuziva zano rake anogona kutendera kuti tife. Right. Saka mutendi muKristu akabalansa kudaro pastor. Munhiendo fanika magamba akanyorwa Bible. Auzununguswe nezvinosungura. Saka nditendere iye zvino pastor kuti timbogadzira magamba ekutenda kuvateereri vedu. Manizvo here pastor. Tigadzire magamba ekutenda because ine shoko because kutenda kwaane vanhu vakawanda ka ndikwekungofunga kuti ndikataura ngazvitike. Murikuona zvikuitika ndikungofunga ndikataura ngazvidii yeti kutenda kunofanira kuti munhu akanzwa vhangeri obvuma kuramba achiteerera nekuchengeta ndiitirei ichi asi kuve kuda kwenyu kwete kuda kwangu verenga Hebrews chapter 11 verse 34 na 35 Hebrews 11 34 na 35 yes vakadzima simba romoto vakatiza minondo inopinza vakasimbiswa pautera vakava nesimba pakurwa vakadzinga hondo dzamamwe marudzi vakadzi vakapiwa zvevakafa vavo vamutswa vamwe vakapurwa vakaramba kusunungurwa kuti vawane kumuka kwavakapfuura nokunaka Bhaibheri rikuedza kusummarize ndofunga parinotanga chapter ya Hebrews inonzi chi chapter indimiwa pati ndiyo chapter yemagamba ekutenda iro seka yemwana yes saka chapter yatanga ichitaura vanhu vakawanda saka paona kuti handipedze manje munyori wacho abva ati gandichi summarize saka pari kuti vamwe vakadzivisa simba remoto ndana Shadrack zvikanzi vamwe vakatiza minondo inopinza ihondo dzaiwimwedzi muBhaibheri hanzi vamwe futi vakapiwa vana vavo vamutswa kuvakafa ndofunga vakadzi vekushunemi vaya vaiti mwana afa voenda kumunhu waMwari vonamata omutswa but pazodzi pane rimwe boka raipurwa kurohwa kurohwa hanzi vairamba ndofunga pavairohwa vaiti vakarohwa nhatu mbiri vonzi muchine nharo here hanzi vairamba kuchinja statement vachizva kuti kurohwa uku kuchaita kuti tife but tikafa tichawana better resurrection mamanzwa kutenda kwacho saka vatende kune kwekutoti Mwari anomisa simba remoto kune kwekutoti unopiwa zvawakafa wako amutswa kungoreya kurwira kwaMwari but pane pekuti unopurwa kusvikira murufu hanzi magamba ekutenda aingoti zviri right why because vaizva kuti mukufa kwacho futi hatina chataruza tichamuka Noza kutenda kwakadaro dai kukave mamuri vateereri kuti Mwari ndomunamata shizha nechiri
chando chero kukadzia chero kukaita se wafirwa nevana wafirwa nemurume wafirwa nemukadzi pfuma ya para ndokuti ndicharamba ndakabatirira unoza ndokutenda kwaivena na Job ndizvozvo Jehovha akapa Jehovha atendera ake kuti zviite hanza aparara pana Job 1925 pane paakatotaura achiti kunyange zvakadaro aitoona ndakufa ndikandoza kuti mudzikinuro wangu mpenga amen pakupedzisira nezuva iro ndichamuona inini nemazisa izuva ripiko raire raite rerumuko the second coming of Christ vatereri babhatidzwa iti titange rwendo rutesa Mwari anotipa simba rekuati nekutenda kwaena na Shadrack anogona kutotitendera rimwe simba remoto rikadzima asi mukuziva kwake pano banogona kutotendera kuti tife zvinoramba zvakanaka nekuti panenge pasina loss iverenge Hebrews 11 iyo chibva ipa 36 kusvika pa 40 right Hebrews 11 iyo 36 kusvika pa 40 inenge yakuramba ichingotsanangura vanoita kunge vasina kurwirwa namwari ndopane ruzhinji rwevateereri vedu verengai pastor Hebrews 11 verse 36 vamwe vakaidzwa vachisekwa vachirobwa zvikuru uyezve vachisungwa vachiiswa mutorongo vakatakwa namabwe vakatemwa temwa nejeko vakaidzwa vakaurawa nomunondo vakafamba vakafuka matebwa amakwai nenguo dzembudzi vasine chinhu vachitambudzika vachiitirwa zvakaipa nyika haina kufanirwa navo vachidzungaira mumarenje nomumakomo nomumapako nomumakomba enyika ava vose vakanga vapupurirwa nokutenda kwavo asi havana kupiwa zvipikirwa nokuti Mwari wakanga atigadzirira chimwe chino chinopfuura nokunaka kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu Pastor Hanzi nguva yemadark ages vanhu vaiendeswa kumastadium anenge aine malions dzisina kufidwa mhuka mobva mapfekedzwa dehwe rembudzi kuti uite kunge uri mbudzi zvekuti shumba kana mbada ikaburitswa mukeji inenge chiti mbudzi yaiuya nesimba rese ichisko kachikira pau saka munyoro webhaibheri ari kusummarize mahardships akasanganikwa nawo vamwe vaitotungidzwa kuti vaite mwenje yedhorobha usiku uri pabango wotungidzwa usiku wese moto uchiririma saka zviri kunzi vesa kutaura chokwadi faith vaive nayo vakaramba vakabatirira pa vakaramba vakaibatirira ende munyoro wachato kuti kutaura chokwadi vamwe vairara mumapako mumakombe enyika makata kumusi vachigara mumakomo hanzi nyika yange isina kufanirwa nawo uchivaenzanisa zvavaita nenyika unonyatsona these they don't deserve to be here zvekuti dai tiri kutaura nechokwadika by now vangadai vari kudenga ndomanyoro ari kuita pate zviri kunzi havasati vako vakatimirira isusu ndokwandinoda kuti mutsanangure pastor kuti kadelay aka kadelay aka kuitirwa nemi vateereri pamwechete nesu yes. Kuti tigadzirise ende mwaranyatsoziva kuti munhu agadzirise zvinoda kudzidziswa right ndosaka paine nguva yekudzidzisana shoko kuti kunamata Mwari kunonzamwe kunonzamwe kuti anga achiri sure aite catch up nevamwe agadzirise panoda kugadziriswa right nekuti dai vanga vachiona vaitodedzera kuti vamwana muri kuti nonotsa zvino vamwari akangotendera kuti vazorore asi vakamirira iwewe nene kuti tisvike pachero chinodiwa naMwari pakunamata. Right. Maone here kuti list yemaheroes aMwari yemubhaibheri vazhinji vacho vakatsakatika sekunge Mwari asina simba. But paine vamwe vekuti Mwari akaratidza simba. Right. Ndo zvinofanira kuwanikwa patiri vatende. Chiverengai Daniel chapter 12. Verse 1 na 2 ne verse 18. Daniel 12 verse 1 na 2. Yes. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Iye muchinda mukuru unorindirira vana vavanhu vako. Papo nguva injodzi ichavapo isina umbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudza avanhu. Kusvikira panguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa. Ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vavavete muguruva rapasi vachamuka. Vamwe vachimukira upenyu husingaperi. Vamwe vachikukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Verse 18. Verse 18. Ya Daniel 12. Asi wechienda hako. Yes. Kusvikira kuguma kwavako. Nokuti iwe uchazorora ndokuzomukira zvemugove wako pakupera kwamazuva iwayo. Saka kurwirwa vana vaMwari hakureve nhasi chete. Bhaibheri rikutoti pachaitika resurrection kurwirwa kukuru sei ndadaro. VaKorinde inoisa pachena kuti mhandu yekupedzisira ichaparadzwa ndiro rofu. That's right. Saka kurwirwa kukuru kuri mberi pastor. Tichadzikinurwa kuguva because ezvinezvi mafira ari kuita pastor zvikuita kunge rufu rukukunda yeah
Mangwana mangwana futi tiri kudzokera tichingonofushira zvekuti rufu rukuita kunge rwakunda kunge rusina kana chikuriri chero vanamatirwa vari kufa vari kufa saka manzwa Bible rashandisa language yekuti vanhu vacharwirwa pachaitika resurrection at the same in fact vatereri Jesus is coming again saka kuri kwekuti uri kurwara iko zvino ana chiremba vari kutaura kuti hoshai iri terminal. Ameno zvaunogona kuwasangana nazvo. Ndaida kuti pastor mukudza zvakaudzwa Daniel. Yes. Akanzi chirara hako uzorore. Uzorore. Asi uchamukira. Pandera apo uchamukira mumugoye. Amen. Saka ndidu kuti vateereri muite shortcut. Manzwa kunzi kune muprofita anobatsira kuna anoshopera kuna anouka kune ng'anga. Kuti ukwanise kuwana 2 years nesimba reng'anga. Wadi kuweya zvinhu izvi. Kuti uzorora hako kuri kwekuti Mwari atendera. Pamongo changopiwa 2 years. But pa resurrection, uchawana eternity. Mm-hmm. Saka kurwirwa vanhu vaMwari tofana uzorwirwa parufu. Mm-hmm. Chichi chaitika pacha ya Kristu, Mateo 24, verse ya 31. Ndoda kuti muverenge pastor, mubva maoneka vateereri vedu. Mateo 24, 31. Yes. Uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Yes. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina. Yes. Kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Saka kuratidza kuti vatumwa vasiri kutumwa nhasa. Eh. Ndofunga ari kuziva pakuru paachanyatso vatumwa. Right. Apo ndapanda ipapa kutaurai pastor, muoneka vateereri. Zvanga zvakanangwa nechidzidzo chino. Mwari ane simba rekurwira. Anodzivisa moto ende anotichiro kapinda nemurwizi rwakazara rwiyeredzi. Yes. Chiro kapinda nemoto hautsvi. Yes. Asa ane nguva dzaanotendera vana vake kuyeredzwa. Yes. Anotendera vana vake kutsva nemoto. Kwete kuti akundikana naye. Asi muuchenjere hwake nekuziva kwake. Anoziva zviri kumberi. Saka anotendera kuti varare. Vozorora kwenyika ino iko upenyu huno. Asi panouya Jesu. Pa second coming, tichamuka. Saka ngati batirire kuna Mwari. Tirambe tichiita kuda kwake. Tiverengwe nechiita chichaponeswa. Mwari vatichengete vatiitire zvakanaka. Kana pangaita mibvunzo pamwe pasarira pamunoti apa pana kundijekera. Pa kwamugere ikoko. Tsvakai hama neshe Mwari vanopinda sangano rama Seventh Day Adventist. Indai kwavari vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa. Pamunenge muchida kubatsirwa. Kana kuti munogona kufona panhare. Kana kutumira ma message panhare dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 Mwari werugare akuchengetei tikusangana muchikamu chinotera. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimu tungamirwe tenze ndetungamirwe semwana onyaradzwa Zororo dotsami ira kune mwinga ndinzwe